Sekuru? Zvavo zvekudhara havadi nazvo. Zvinhu zvavo zvekare havadi nazvo. Ndo zvinhu zvazokonzeresa kuzvimba. Yellow? Zvatorera time yakati wandei kuvagezesa because makumbo ava neproblem yakadevelop but vakutopfeka. Alright. Social workers. Alright. Vakubvunza kuti maapapi. Teshinda. Mwari vakuitirei zvakanaka. Maita basa shuru. Vachena. Varoda kutiza cyclone Freddy. Dai mama wapfekedza udhiro. Udhiro? Maita basa mashuru. Aiwa. Kuzoda kusunga tambo. Kuzodonza tambo. Maita basa chihera. Ndova nenyaya yesu. Mambo vaona pava vachivagezesa vachivakwesha. Zotonzwa izvo zviri Sekuru vari kugezesa. Maiwe. Ndirgai nditoenda ndinoona zvangu vaita vakweshwa nasawira vava. Hamusi kuona kuti vasmart boy. Vachena, vachena Sekuru hatikunyepo. Vachena. Chena chaiko. Ndingazovaziva ndiro Sekuru. Tsoka dzasi dziri kurwadza. Tiri kutitsoka kuti nenyaya gumbeze riri pamusoro, gumbeze riri muplastic pamusoro. Vanogara vakadai vakangodai. Masokisi andiri kupfekedza yaya. Muda masokisi ako. Ndati zvine tsvina zvese tiri kupisa. Takupai zvinhu zvinyowani. Mweya wokugara mumukoto nhasi ngauperi. Mapfeka zvinhu zvinyowani zvese zvakapfeka zvine tsvina zvitazvirasa. Une madhodhumu. Uda kupfeka kuti une madhodhumu. Vada kudzokera futi. Mweya womumukoto. Vari kumuka imomuka. Maita basa mavabatsira shoma. Vashoma vane mwoyo yakadai. Ngai chokwadi. Vashoma. Vanoti ndonobata munhu agara murodhi ndokudii. Azviziva zvekuita zvake achiuya kuzoita shoma. Kochina hayo. Maita basa mumwe anogona kutotanga kusema kuti kuhome hanzi kuchitungisa kwete kota force. Vaenda kuhome kuchitungisa. Old people. Magona zvoshandisa Sekuru vanosvika vakachena. Vanosvika vakachena. Sekuru mufambe zvakanaka handiti ka Sekuru. Ndovadongorera uchiti uri pabasa panenge kuri Sekuru. Vasikana
zvomwari achichengetawo hake. Anaita basa mukuru. Ngatimbodzokerai ngekutora mvura. Yes. Ande zvinhu zvavo zvese vanenge vachizviziva kaundine chakati. Mbezati kumbeze renyu nyowani riya irapa kumbeze renyu ora makunorara muchifuga pamubhedha Tikafugidzira nechirwere changu. Navakozumu vaisamborifuga iri. Wow. Yes, man. Ririmo murina tsvina irisiya yarina basa. Rine tsvina Sekuru. Iririmo. Hanzi ana Charlington avapo naMupostori. Tadzoka zvakare naSekuru vaya vatakambobuda navo paShema TV. Takazobatsirwa neSocial Welfare. Ndakaona zvakare eGood Samaritan paFacebook. Ikanibatsira netransport. Ndo vatenga hembe idzi dzakapfekedza Sekuru. Saka izvozvizvi vageza vakuenda kuhome kuchitungisa. Vanoda kuvabatsira munogona kubata Sheroni wepaShema TV muvabatsira nezvekupfeka. I think vanoda zvekupfeka. Since vakuenda kuhome vanonogara zvakanaka. Ndo yanga iri shuviro yangu kuti Sekuru at least vakaona pekugara pakanaka. Neniwo ndinobva ndadzwa kusununguka. Pavakuenda kuchipatara vanoenda, chekudya vanopiwa. Tinotenda zvikuru Social Welfare nemunin'ina wangu uyu nevamwewo vose. Handikanga nomumwe anonzi Mainyasha. Mainyasha ndiwo munhu watakatanga kuona achipa Sekuru chikafu. Indobva ndazoita take off. Mainyasha sometimes vanenge vasipo, isu tinenge tiripo. Ndikaona kuti hazvigona kuti vaswere nezara. Saka ndo Sekuru ava takuenda navo kuhome. Vonochengetwa ikoko. Vachazoenda kunorapwa maziso vachibva kupi kuhome. Vekuparirinya twavaramba kuvarapa because vanga vasina pekugara. Vakati hatikwanise kuvarapa kana vasina pekugara. Izvo zvavane pekugara vakuenda kuhome. Ine ndichapota ndichikotowo here and there nezvandinenge ndawanawo nemamwe wishes vanenge vaunza zvinhu. Ndinotora nchenero pachiSekuru but Mwari akuite zvakanaka mupenyu wangu. Ndinokutenda zvikuru nezvese zvavaita. Ndinotenda zvakare 393 yakatipa zvikwanisiro zvokuti ndikwanisa kushandisa foni yavo. 393 yaindibvumidza kufona chero wandada kufonera vachitifonera kusvika Sekuru waona pekudini pekugara. Ndinotenda zvakare sesha iyi yakabatana ne393 youth helpline. Any challenge yamasangana nayo 393 ito free number muchishandisa line renyu rebhadhi mukafona any challenge yawasangana nayo, zvingave zvekuchikoro, zvingave zvematambudziko seiwaya yakaita seiwaya zvese 393 tinobatsirana tichikurukura tobatsirana sei. Tinoshanda neMinistry of Primary and Secondary Education tokurukura nyaya dzinonetsa muchikoro seivava vanenge vasangana nematambudziko api neapi. Mukafonera 393 neline renyu rebhadhi tinobatsirana. Tinotenda zvikuru muve nezera rakanaka. Zviri seise guys, nhasi tiri kuno kuchitungwiza pahomu inonzi Bumudzo. I think inoonekwa nevanhu veSalvation. Toda kutenda Mwari kuti Sekuru vedu vawana pekugara. Sekuru vatiri kutaura nezvavo ndovaya vandakadanirwa nani navakoma vangu Chihera, tikaenda tikanovadhocumenta vachinzi vari kugara padivi neMoonlight muzasi makaita muchibhiri. Saka nekuda kwaizvozvo vanhu vazhinji vakati ende kuSocial Welfare. I think ndo masuggestions evanhu vakawanda vakati kuti munge Sekuru vangu vachibatsigwa mofanira kuenda kuSocial Welfare, ndo first step yenyu. Saka zvisinei ava vakoma vangu vamunoona munonzani sister vakazondibata ndatanga kutovaonawo nhasi ndasingavazivi. Ndobva vanditi ndodawo nhamba dzaChihera. Ndikati zvina kushata. Ndobva ndavapa nhamba dzaChihera. Ndobva vatozonditi vatichi toda kuti tinge tizoona kuti tozvifambisa sei kuti Sekuru vabve muStreet. From there ava ndangoita samari yacho ini so datongosvika panapa. Vakabva vazodii vafamba navakoma vangu ava vachigasisa kuti nyaya dzacho dzemapepa dzinge dzichasei dzichiita zvakanaka. Ndosaka mukuna nhasi tiri panapa pabumudzo. Asi munhu akatoti provider
netransport ndisisi vedu ava vata zvese hapana munhu avasponsa kana kudii ndo vata kuti tinge tiri pano muzuva ranhasi tichiri ipapo zvakare inini ndandatova muzhira ndosaka zvinhu zvedu zvinhasi zvanga zvichingoita nezvimwe hamene kuti chichaitika ndanditifanira kunge ndatova kwachivi izvozvo kuta kwandikuita zvisinewo ndarohwa nechadzimira ndizvo ndanobudirepi kwandanobudira ndokuzotanga wazo kuzotsvaga kuti harairipi ndichidzoka ndopa ndafonera ava ndichafollow up because kubva makuseni kubva zuro actually nditi taicommunicata chibvunza kuti saka vakazotitemi nguva yevanhu vachoni vekusocial welfare toda kutenda vanhu vekusocial welfare because tikasavatenda futi hapana zvatainemere wako nekuti ingadei vasipo dai sekuru vachiri muStreet izvozvizvi saka ndopa ndazobata ava ndikavabvunza kuti zvazodii vazouya here vanhu vesocial welfare kana kuti vaita sei zvikanzi hongu tatondovasiya kupi kuhome tida kutenda zvakare Chihera tichiri panapa kuti Chihera vadii vanga vachindaza mapictures because ndandati since ini ndakudiwa uko kuproject ina ndichakwanisa kunge ndiri kupi ndiri futi kumaavenues uko chitora imimi mochitawo shema muchitiradza kuti chichanga chiitika saka tinawo mapicture nemavidhio ndinenge chamaisa panapa vavagezesa vakoma vangu ava haisi nyore kuti munhu wemudzimai atore sekuru ovagezesa ndiye pasina kana hope yomumwe murume nekuti ndofunga izvozvo tikata saka pamwe varume vapamwe vachodarika vachoti vakoma Chihera vari kuitei asi toda kutenda garimbokuuchira izvikwadi makarwa makamira vakoma saka tapanapa pabumhudzo pedu pazoita situation yekuti vakoma vangu vabva vanditi asi hakuna hembe ndikati kune hembe dzimwe dzatinadzo kuproject yatikasiya patatiri kubhikita nekuda kwokuti pakazoita mamiscommunications uye vamwe vanhu vanga varipo vanga vakuda kugwira hembe takati tati no ngatichibva tadzichengeta tonodzipa vakani vekwachivi saka ndo dzimwe dziri mukati umu saka tichangodziseparata todzisplita totiwo dzimwe dzosara pano pana sekuru chibhotoro chevhaserini kana ndinacho because tatisina program iyoyo ndasingatozoti panozodiwa kuti vange vachizokwasiswawo ane shuga ane cooking oil kuti vati ivo vanga vachichengetekawo pano zvakanaka zvakare ini as usual I don't promise munhu kuti ndichange ndichiuya netaki kana kuti ndichange ndichiuya nemari kana ndichange ndichiuya nezvakati vanhu ndo vanotoona semimi vanhu vari kuona kuseri kana mune zvamunee munazvo pano pabumhudzwa handitika kuchitungwisa ndozvikwadi kuna sekuru munokwanisa kungosvika tingi handifungi kuti pane munhu angarambidzwa kuya kuzobatsira sekuruwo zvakare asi kana kana kuti no sekuru vaane pekugara chikumbiro changu ndechekuti sekuru handivo vega vari pabumhudzo kunotori nevamwe vakawanda varipo vasina kana vekuchengeta vakatounzwa neSocial welfare vasina chekudya vasina chekupfeka tiri kukumbira kuti vari kuona vanoda kubatsira kana uchida kunanga direct ikoko kubumhudzo zvakanaka unoenda nazvo hazvina kuipa mukabatsira nemuriwo mukaka matemba machanzi upfu chaiwo chekupfeka chese chawafungidzira kuti iwe chinogona kubatsira paold people's home Salvation Army bumhudzo I think zvinogona kuita zvese izvozvo ndinotenda zvikuru nebasa riri kubatwa panzvimbo ino ndotenda zvikuru Sheroni ndotenda zvakare Catherine asiri kuziziva nyaya yefamily yasekuru nambuya nemuroora nemwana wavo nevana vavo 3 vari kugara musame house 1 room saka apa pandakubvisawo zvandokwanisa kubvisa zvimwe ndopfuurira nazvo saka apa ndada kutomukira makuseni toda kutenda gandichi futi sister Chihera tokutendai totenda zvakare social welfare shuwa minokuti zvemahombiso vamwe hatizizivi maona manje saka ndozvitenda totenda vanhu veSalvation Army vatora sekuru vedu totenda zvakare mashemarians achazinga achibatsirawo vanhu vari pano pabumhudzo paSalvation Army kuchitungwiza iuniti chi St. Mary's ini chitungwiza handinatsi kuiziva saka kuSt. Mary's kunondokwauya sekuru ende saka tikudzoka kwataita kwakanaka kuti ramangwana vanhu vasazoti makavatora mukavadhamba mukavasiya muStreet izvo sekuru varipi kana kuti futi mozonzi sekuru veve vataiona pepa vanhu vanotaura zvakasiyana siyana Chihera ndiwo kabuda nasekuru nashema paindaneti sekuru hatichavaoni pasasi pepa sekuru vakaindepi moziva saka ndosaka tati timeke sure kuti vanhu vazive kuti ndopavauya pano saka tazonoona hedu sekuru ndofunga changu vachangokubhabhaisawo zve2 seconds chete that's it apa tangumbobudisa dzimwe hembe toseparata tovasiyira